Mutungamiri wemain opposition muparliament and ZANU-PF imposter Sengezo Tshabangu auya akapindura former legislator weMount Pleasant Fadzai Mahere pamaadvocatero anoita Fadzai Mahere aiwa achioposa the ruling party ZANU-PF. Sezvamunoziva kuti Fadzai Mahere haateereri, haatolerate nonsense. Fadzai Mahere, any act of corruption inenge yaitwa negovernment kana zvanenge asina kunzwisisa, haanonoki, anouya achiposta pahandle pake. Sanoti muzuva ranhasi Sengezo Tshabangu azouya akamupindura. Sarapinda mashoko atakuwa naSengezo Tshabangu, unoti bva wasubscribe, wolike, wobva waturn on the bell icon. Tipinda pahandle pake, anyora achiti, "It's not bad to criticize the presidium, government and its top officials, but people must shun politics of hate. We must at the end find each other and put national interest ahead of everything. We have only one Zimbabwe that we must build and make sure we catch up with other nations." Mashoko ataurwa panapa naSengezo Tshabangu achiti aiwa, yes, Fadzai Mahere ake ngauye ake achioposana, achicriticiza presidium pamwe chete nethe ruling party, but akuya achiunza idea yekuti tinofanira kuseta aside madifferences, toya toisa musoro pamwe chete. Asi zvamunoziva kuti Fadzai Mahere agara anoziva ZANU-PF, kuti ZANU-PF yakamira sei, uye kuti vakomana veZANU-PF corruption yavo inotangira papi ichienda papi. Kana watonga wajoina, newe watovamuwo. Saka hamene kuti munoti kudii pamusoro pemashoko aSengezo Tshabangu achida kuzama kuredza Fadzai Mahere achiti avajoine. Tiudzei mafungiro enyu, pinde mucomment section medu. Avo musangano, subscribe, kulike channel, turn on the bell icon.